Mark Jojola Mr. Pitori ndinosimbisa mukoma zero mukoma mastercard muri hero Etatoni tembo mani mukoma wangu iwe mujeketwa akomba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana ine kumba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana unokaona dzimwe nguva kachipoda-poda kufuna nepamberi pangu kachifona-fona kombondicheka nekazitsoka yake pakona ndinomboima chena ini ndapinda machena ipo pakanotanga kutondisetera pena hanzi jojola iwe nhasi wakachena tikakareka nditazenge ndine pfungwa choma asi kamwana chuwa kanondiisa pakoma komba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana ine kumba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana shuwa miyedzo ini inondikurira kukumbira gumbura madzimai ndere kubhawa dai muri vamwe shuwa mandibatirana ini ndandotendeuka kana kuwa chitawa ndiri kutoafekita muupenyu hwangu ini dai maiziva lakire sezvakafara pakuti wadheliverenzi munhu wamwari kudai mandiendesa inini kwamagaya komba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana ine kumba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana unokaona dzimwe nguva kachipoda-poda kufuna nepamberi pangu kachifona-fona kombondicheka nekazitsoka yake pakona ndinomboima chena ini ndapinda machena ipo pakanotanga kutondisetera pena hanzi jojola iwe nhasi wakachena tikakareka nditazenge ndine pfungwa choma asi kamwana chuwa kanondiisa pakoma komba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana ine kumba ndine mukazi nevana asi pane imwe miyedzo ndiri mwana shuwa miyedzo ini inondikurira kukumbira gumbura madzimai ndere kubhawa dai muri vamwe shuwa mandibatirana ini ndandotendeuka kana kuwa chitawa ndiri kutoafekita muupenyu hwangu ini dai maiziva lakire sezvakafara pakuti wadheliverenzi munhu wamwari kudai mandiendesa inini kwamagaya